Makadi vatendi nemi mose makaungana pano. Ini ndinonzi Pastor Fuse. Tine urombo kuti tarasikirwa negamba guru rakanana apa iri. Gamba remastake plan. Maplan manyama. Maplan asina mabhonzo. Baba mandebvu vakarara apawa. Vatisiya. Tinoda kupa mukana uno kuna Giraffe aive sawira wacho wapedyo kuti ambotipa mashoko maviri matatu. Giraffe, endai henyu nenyaya yenyu. Ndinokutendai Pastor Fuse nemukana uno wamandipa. Murume arerapa uyu aive sawira wangu wapedyo chaiye. Uye murume uyu chaive chibaba chekuronga maplan. Kunyange hazvo zvimwe zvanga zvisingazobudi hazvo, but akandidzidzisa murume uyu kuti life haufaniri kubvuma lose, haufaniri kubvuma defeat, never give up mulife. Aive neshungu murume uyu yekuti tiite mari, tibudirire, chero kunyange zvedu taimborohwa nenzara zvedu tichishaya mari, asi aingotaura kuti one day zvichaita, ngatirambe takashingirira. Asi pasi apa gute pazomutora tisati taita mari iya manje. Ndiri kurwadziwa zvisingaiti, zvandibaya pamwoyo kuti junga mumono chaimo. Ndarwadziwa baba. Asi murume uyu arerapo pane nyaya yaigara achindiudza achitaura, aino imimi ndakakuudzai munogona kuda kuzviramba, asi ndo nyaya yakasara yataurwa nemufi. Komana uyu akanditi kana iye ashaika afa sezvaaita izvi, ini ndosara akandidyira ndakamusha wake, zvichireva kuti ini ndini ndava baba wapano, baba Nyamanza, baba Giraffe. Ndava muridzi wemukadzi uyu, nekuti mukadzi uyu achiri mwana mudiki anotoda baba padhuze. Ndiwo mashoko akataurwa nababa Mandebvu vasati vaenda iwaya. Iwe Giraffe, ndo uchinyebera vanhu. Iwe, uda kutora ngirozi yangu? Komudhara, nai please, chimbofaiwa mudhara, ndikumbira kuti mumbofawo mudhara, handimafa here. Haunyari kunyeba manje? Manje handichatode kufa kwacho ka. Daddy good. Thank you again nekundidzosa. I'm back. Iwe Giraffe. Baba Mandebvu atykorwa, Baba Mandebvu abirwa, Baba Mandebvu atykorwa, Baba Mandebvu abirwa. Ndakabirwa, utsang, hey, ndakachema, mawe.